ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori tobva kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanase. Ini ndogara muno muzvemombe muVillage 6 ndonzi Florence Zokwa. Saka ini pachitiko chakaitika ndakangozoda mwaone hazvanzi yoti yaonewo zviri kuitika pano. Iniwo ndakasvika shuwa ndikazvionera vana vachidigwa mavhu, vana vaiva vaviri plus sekuru vetatu vaidigwa mavhu kana madota, asi vo vati madota acho anopisa, vopamha vodi voposhegwa nematombo, uyo pamwe aimbotemwa ruoko pamwe ambotemwa gumbo, uyo wandinaye pano. Ndo mashoko andakasvikawo nawo ndichimaona. Saka musi ndakaenda kundofunga chichina chishanu kuchizobva kwauya mwana wake musikana nemukomana. Ndokubva vasvika ndikati vatete handei, ndikati nhasi handingaendi, ndakabva kuzuro makumbo angu anogbaza zvinhambo zvirefu muchanguonawo. Saka vadero vakaenda ndikaona manheru vauya vose nanasekuru nanababa, ndokubva tavata pazhe tose nekuti takaona kuti mumbati kwani tavata pazhe papo. Chiitiko chakaramba chichiitika, vana vanongodigwa vanongodii. Vaya vasikana mwana wazvanzi akati vatetesa tafunga tisiye mwana uyu pano. Ndikati inini zvaanoita izvi ndinohla nekuti pana hapana munhurume. Dzokerai naye kuna baba vake, dzokerai naye. Baba vaye vakabva vadzokera nemwana uya. Ndokubva titango musikana wayo ndobva tavata. Mangwana acho masikati musikana uda kuti adzokere kwake uya mwana wazvanzi. Ndokubva vafona baba vacho vakati hakuna ana MP vari kuuya vanoda kuzoona chiitiko chinoita pavana. Saka uyai nemwana uya izvezvi. Ndokubva tatora mwana uya ndokuenda naye. Mwana uya tatanga kukwira zvakanaka zuva irero. Manheru ndopakatanga kudigwa chitoti toenda, ndopakatanga kudigwa madota. Ari kumba kwangu. Todobuda gedhi kuti tiende. Ndobva adigwa madota. Musoro wose wachena. Ndakatombobuya ndikati semwana asina mai. Pamwe mai varipo havasi kugezesa mwana. Ndakagezesa ndimene. Chingopedza ndaona musoro wose watochena ndikati shuwa kungofungira mumwe munhu azviiti. Zvandaini zvandagezesa mwana asi tarisai mwana svina yava naye. Hazvichabetseri. Ndokubva ndaenda. Tasvika kune mapower line atasvika mwana wakati ndoda kuenda kudondo. Ndobva tati chitonona ipapo netukwa kwatosviba ndatova kutohla. Taitomanya ipapo. Ndobva mwana uya atonona. Achingoti apedzi achitanga kudigwa vhudzvuku. Kati handei takangoshinga kusvika tasvika. Tichingotanga kusvika ipapo pamba mwana uya aitanga zvekudigwa. Takangowadza tose vana baba vana bhudhi ipapo pazvifuti zvakare. Ndokubva tavata kusvika kwaidzi vachizouyavo utungamiriri hwenzvimbo. Ndobva vakatanga kuuya nehangu handina chandakataura ipapo. Vakangorondedzerawo vagarisani kuti shuwa chiitiko chaingouya tichionawo zvingodero. Saka vana MP vakangorondedzerwawo saizvozvo. Ndo maonera andakaita nechidimbu maita basa. Asi sekufunga kwenyu imimi chii chiri kuitisa izvozvo? Ini ipapo ndingareva nhema kuti ndofunga ichi. Ini hangu zvekufunga handigoni kufunga kuti ndingafunga ichi nekuti zvinhu zvisina kana mbogara zvafambirwa. Nekuti nyangwe ivovo bhudhi ndakazototivo kudade tatanga tafamba toga here. Tikaona zvekuti ivo vakati nyangwe mukatifamba ini vana ava vachidai unoda kusara navo uye zvino handimuri kuhla zveshuwavo ndaitohlawo. Ndikati shuwa ndinotohlawo vakasaka ndofamba sei ini vana vachingodigwa mavhu nepandinavo vanenge vachingodigwa mavhu nyange mubhazi macho ndingabva ndapindavo sei. Saka kuti ufunge kufunga kwenyama kunonesa handina hangu zvandinofunga. Hongu munogona kunge pasina zvamunofunga asi imimi hanzvadzi dzenyu munomona ari munhu ari straight zvakadini? Nyangwe mukangonovonawo kungovonavo rudzi kwake munongoona kuti shuwa munhu uyu ndakakura naye ini tinongova vaviri. Mwana wakangokurira munhamo kusvika nanhasi chero mukasvika pamba pake munongoona kuti idambudziko riripo. Haana kana chaanacho kana huku chaiyo yekuteta matuto panguva hapana. Unongova munhu zvekuti ndingamufungira kuti ungadi ipapo ndinobheja hama dzangu ipapo ndinobheja kuti mwana uyu haana chaanoziva. Ndo mabhejera andingaita paazvanzi yangu. Kungoti hama yangu handina hangu zvandingaita.
zvinozogutsikana navo kana chinge tazofamba tikavona, nekuti ko zvino ndingangoziva makuriro andakaita naye kusvikira nanhasi handina chandakaona chakaipa. Une vana vake vakawanda 7, uyu ndiwo chi8, asi vose vana vanongoti tinofamba tinodi baba chaivo chaivo kuti takambobata baba vedu. Hatina kumbofamba dambudziko ratakaona pana baba vedu, hatina. Imimi sezvo muchiziva nezvemhuri hamuone kuti inogona kunge iri ngozi zvakare? Hamenowo pangozi pamundo, saka titi ipapo pangozi ndipo tachitiwo dai tatambogona kuti zvino mari yacho munhu wacho unongova munhu, haana kana chaanacho, kuti titi tinotanga kufamba nekuti vekufambigwa vanodavo kudi kuwanawo zvinovabatsirawo. Saka tachingoti vose vanhu, hurumende pamwe dai yanga yatibetserawo nevavuki chaivo chaivo kuti vauye kuti tichenesanewo, nekuti nyangwe iye hasisinavo kumira zvakanaka, watosviba pamba pake kunzi haasi munhu kwai munzvimbo. Saka zvinhu zvinongova zvichawana zvichandidla, zvinondigwadza kuti kana anga ari munhu ane chinhu chake denangoti nyangwe anga ari ng'ombe 1 ndaiti chitengesa mwana mai vangu tifambe kuti uchene, nekuti iwe uri chizvagwa cheZimbabwe. Saka izvo zvino nyangwe ukabva muno ivo vanhu vachikufungira kudai, ndiani uchakugamuchira, uchanogara kupi? Ini tinongova vaviri, nyangwe ndikati ngauye agare apo vachanitenderawo ndiani, vachiziva kuti apo pakadzingwa padhuze nepano. Saka wakadzingirwa chiitiko checho, ko pano nhasi ndo chachirega. Saka zvazvingoda kuti dai tatakumbira hurumende ikatigonera tikauyawo tikachenesewa kuti agare zvakanaka, awanewo pekugara. Ini hapana chandiona, ndongokaruka nyangwe ndikaipiwa chikafu chongozara mavhu madota hachidliki. Ndinotemwa nemavhu, mahwa handisi kuona kuti anobva nepi. Mumwe musi takambokandiwa mahwa nemazimba nemoto, asi handisi kuona kuti moto uyu urikubva nepi. Uchitopiswa? Ndandaenda kunovata uyo musi ndatohwawo muviri wangu. Vakawana zeri pamukova mazimbe. Usingaona kuti ari kubva kupi? Uri kuchikoro uri kuita grade chi? 4. Grade 4. Uri kuitika here kune vamwe vana kana kuti zvingoitika kwauri chete? Ini musu wazvakatanga ndati kana ndigere padhuze netediwa ndadigwa tedozodigwavo, ende musu takadikwa tikakuvata nizhara. Musu uyoyo ndindakatanga kudigwa, madzama matatu vamwe vose nevaibika angobuda zvinhu zviri zvimbishi, akati ngatiendei mumba. Mumba macho ndo mama akatonyanya. Mumba maiitika chii? Ndo maibuda mazimbe ane moto. Saka hapana idzimba dzakatsva? Hapana. Aingodirwa pasi? Ini ndinonzi Nelson Maposa, ndini mukuru wenzvimbo iyoyo, kureva kuti ndini vidhiko chairman wenzvimbo iyoyo. Ndinda inonzi kubooster kumagudu range iri zveng'ombe ward 16. Saka ndirimo munzvimbo iyoyo ndini zvemukuru. Chiitiko chichitanga pamusha apa chakatanga kudzwa sabhuku, nobva ndadamwavo iniso mukuru ndikaendapowo ndikandoona chiitiko izvi zvakaitika ndiripo, ndakatarisana maziso. Vana vakatanga vakagara pasi, ndikazopedzisira ndati abodo wadzai mhasa, nekuti ndakaona kuti pava vagere vana pazara matombo. Ndikati zvimwe kuda vangovata pana matombo, vaisirei mhasa. Vana vakaiswa parupasa, ndikaona parupasa paya pazara matombo patova kupfungaira guruva redota. Ndozvava kutoitika. Ini ndazviona handina kuzvichengeta, ndakabva ndaudzawo utungamiriri hwose hwenzvimbo kubva kuna MP kusvika kuna district chairman nakansela, ndobva ndavaudza kuti no, ndo chiitiko chiri pano. Ndobva ndadana masabhuku enzvimbo iyoyo ose kuti ngatiunganei ipapo tionesane chiitiko chiripo iyi. Vamwewo vakanga vane mwoyo wetsitsi vaitovatapovo, vakarinda vachida kuona zvinoitika pamusha ipapo, vachivata naye mangwana kuseni vomuka vachipararira havo vachienda kuminda yavo. Saka chiitiko chakaramba chingoitika, vanhu vanongodigwa dota, vari kungodigwa dota mukati menzvimbo iyoyo kusvika MP azouya neutungamiriri nevamwe vakauya navo nekuzotsanangurirana ipapo. Nobva tatsanangurira zvinoitika mukati menzvimbo iyoyo nokuonesana. MP vane zvavakataura, ife tine zvatakataura. Saka takazama kukurukura nababa ava vemusha uyu tichiti zvimwe kudai vane pamwe kuda vakava vakabata mishonga panguva yava vachakwanisa kuzvishandira, nekuti dambudziko rimwe takaona sekuti rinogona kuwanikwa mushure mekuti vamwe takatora mishonga tichiti ndiye laki,
asi kana zozoenda kumberi kumishonga yedu yoshanduka sokuwa ukateti tichizviita takazama kurukura nawo baba hapana chakabuda. Baba wakati ina ndakumbotora mushonga wake, andakumbotora kana mushonga wamakasi, andina kana mushonga wandakatora. Saka tikazama kutsvaka kuti tione dambudziko iri kuti ndirei, takatadza kuzwisisa nobva tati bodo zvazoda imwe nemhuri yenyu semhuri mombovungana mosecha dambudziko iri, then kana mariwana muchavona muzokwanisa kuti mundogadzirisa dambudziko renyu. Ndo mamisiro atakasoita. Pana here zvamakazomboitawo seutungamiri kuti mutsvagewo vanobatsira ngava vechivanhu kana vechipostori kuti vauye kuzobatsira mhuri iyoyi? Ipapo pakambodamwa vamwe vechechi yamadzibaba kunova ndo kwavanopinda ivo kuchechi iyoyo. Ndofunga vakavuya vakatomboita zvimazuva varipo asi hapana chaibetsera, nokuti ini musi wandasvika wandadamwa ndikasvika chiri china ndakaona pane vamwe vanopinda navo chechi vamadzibaba varipo, asi izvi zvinhu zvaingoitika vaya varipo. Saka tikaona kuti hapana zvinobatsira ende hapatorina nezvakabatsira, nekuti hapana zvatoti zvakamisa. Tinotiziva kuti kana tikatsvaka vanobetsera dambudziko rogona kuti ritange ramboperawo. Karikapera woziva kuti vanhu vandakatsvaka vanobatsira vaita, zvino apa hapana. Saka tinoti hapana zvazviri kushanda. Kazwai mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yechiredzi apo tawana nhau inosuwisa, nhau inopedza mate mukanwa. Munotondera imimi kunzvimbo yekwaMurehwa kwaMusami fire. Ndofunga masirizi wayo munaziva dzimba dzichitsva. KwaMurehwa ikoko zvakare ndinoziva munotondera pane musha zvakare vanhu vaitemwa nematombo, vasingaona kuti matombo aya ari kubva kupi, vachidirwa jecha nezvekudya, vachipisirwa musha. Ndozvandingataure zvaiitika nhau munoiziva takakupai. Izvozvo zvaiitika kwaMurehwa ndizvo zvakare zviri kuitika kuno nhasi uno kuchiredzi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tisvike pamusha tinzwe kuti vari kuti chii chaizvo chabata mhuri, chii chiri kuitika, zviri kumbofamba sei. Naizvozvo regai tinange kumba kwacho. Nhungamiro yekutipa gwara reupenyu, ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Tinzwe kubva kuna baba vepamusha pano. Tiri kunzvimbo yechiredzi. Toda kuti vatitsanangurire kuti chii chashungurudza mhuri yavo. Ndinotenda zvinhu izvi zvakatanga musi wa 27 ipopo zvichitanga taingoona zvichingoitika 27 mwezi November.
saka takanga toati zvingoita zvishoma zvongoti kusvika kuma8 zvopera zvitanga kuma5 kuchituka vana vaidigwa madota paidigwa babava nechimwana chikomana chamabvisa pano nechisikana ndinotenda zvinhu izvi zvakatanga musi wa27 ipopo zvichitanga taingoona zvichingoitika 27 mwezi November 27 November saka takanga toati zvingoita zvishoma zvongoti kusvika kuma8 zvopera zvitanga kuma5 kuchituka vana vaidigwa madota paidigwa babava nechimwana chikomana chamabvisa pano nechisikana chatambochisudusa pano ichocho ndio chaita sokuti chine zvinhu kana kuti ndio chine nyaya kana kuti iri kuvhiringa nokuti ndio chaingodigwa ichocho kana vakangouya pakati pavamwe votodigwa saka zvakanetsa zvinhu izvozvo zvakakurisa kusvika zvazvosvika musi wechitatu iyo ivhiki yapera izvozvo papo zvakaramba kumira kusvika ndazofonera vakaela ndikawafonera kusvika vandipavo neuyu mupostori wangu wemadzibaba baba afei ndokuvada navo vakasvika vakati anyaya vakadai dai vachida navo sabhuku akava pano sabhuku ava pano avo ndo pakangoramba pachingoita nyaya dzichingoonekwa vachidzionavo kusvika nousiku tichingofona zvokwadi mari dzakamboparara ndichingodanzira kuti zvinhu zvandangotanga kuona saka mukati mechechi umu zvanetsa kudaro china taifanira kuti tiende kuchechi asi zvakakona vakati munhu atonamata naye vakati atofana kuti tiende kumhiri apa mwana anga atotemwa zvenebwe makuseni achitokamina ndobva panzi unofanirwa kuti aende kwajiri kuna madzimai sevia kunobatsirikavo ikoko zvokwadi vakandisvika vakanoshereketa ndakazofanira kubata wakumhiri kuchinzi mwana wayo achafambi aitotekaidzwa usiku kuti aende pamunamato kana nguva dzakwana kusvika tazoenda pazambara na12 vakambobuda nesu makuseni tabva pamunamato wamangwanani tikaenda patakaenda pavaitotishandiravo chose vakazama nepavanogona napo vakatotuma chechi kuno yose kuti ngaive kuno kuizovata pano kuti tione kuti zvinhu zvadai tapiwa vachinzi vanofanira kubuda na9 asi vakati vasvika pano takatungamira kuzoti vaitevo kuzoeresa pano vachizosvika muno mumusha hapana chikana chakambozorora pakatanga kutoti madzimai vanga varipo vanoti madzimai Lucia vakatanga kutomboti zvokwadi vananga vachikwedera kuno kuti tiyamadibikira ingagodigwawo mavhu ngavambosuduruka vana vaingosuduruka saizvo zvichinetsa kusvika vazama kuti ngatimbobudisai vana vabude ava muprofiti wataifonera vauriko kumadzimai sevhi mbotsungai muite izvozvo zvataita izvozvo asi hazvasingakwanisiki nokuti shuwa vanhu vangoona kuti takundiwa zvarema kusvika tangozomanikidzana kusvika tavata usiku hwose kukaidza chingovapo zvichinetsa kusvika tavata ipapo zvakakura zvisingambobviri takaramba tichingotambura nenhau iyoyo ichingonetsa saizvozvo vana vangu vachingokandigwa matombo vachikandigwa vachikachiwa vachidini vachinetsa zvichikanetsa kusvika pakuti ndasvika pakushungurudzika kuchava kuti zvinondoita sei asi pakazouyawo utungamiriri hwasvika panhau iyi nomusi wemuguvera ndofuka takambobuda tikapoti ngatimboisai nokuti ndakanga ndatofonera vana vangu pakuti pane zvandakanga ndakaunyeurirwavo zvokuti pana mai mudzimai wangu mukuru une chitiko chokuti unoda kungoziviswa kuhama dzenyu dzakamuuraya saka munofanirwa kuti mudi muonane naye inimo kuti ndizoudza vana nekuti ndizvidanidzire kudaro ndaisha kuti nditaure kudaro kuti kana zvichitotogwa mukarwa unongoya straight woti makandoti ndindakadai nekuti zvinhu zvandakangoonavo kamwe handina kuda kuzvitodza saka zvaita sokuti vanotaura izvozvo kuti zvichambadzike ndakati hai ndoda kuti nditange ndafamba saka madzimai vana vangu vakauya nomusi muguvera panapa tikatanga kunoereswa vakabudzwa chokwadi kuti izvi ndizvo ndio zvinofamba zvakadai zvakuti mai ava ndio vane nyaya idzodzo asi zvamatovuya vana vacho zvotoita kuti zvotopera hapachina chaitika tikati vana vodi vosuduka voenda uko nomuguvera vakazofamba nevana kuenda navo nomuguvera tose vachingomiri vambuka mberi kwachiwanje vakatotangana nomwana we vachingodigwa guruva achingodini achinda kunosvika tasvika pazvemombe vatete vanga vakauya nechina havana chavakavona but zvinhu zvaitika zvakarema zvisingambobviri asi nguva shoma ukaona guruva nyange tikasajira pamusoro perupasa rakawadzwa tikasa pamusa tikamufukidza unongomuka atodigwa madota magwa achitotanga kuwira pamusoro pemba yavo vakaona kuti shuwa chitiko chine simba vakati vana ava vangagari chirega titofonera futi sure uku vadzokere kuno kuti ndigone kuti ndiwane kuti ndinyanye kutotsvagisa zvachitorema vakaona kuti zvino nyaya iri kutonetsa toita sei
ndobva tambozofa tapedza kudero saizvo ndakautora mwana ndobva ndati ndomboenda kutobuda ndimbondotsvakawo zvandaidotsvaka kuti ndione kuti ndiri ndoga. Ndobva ndazofonekwa nachief vamangezi vakati dzoka uye kuno tigoonesana. Ndobva ndadzoka nokuti pane ruzhinji panotaurwawo zvinhu zvakawanda. Nendimo ndaida kuti zvibudewo pachena kuti nevari muno ndichene kuti vaone kuti zvokwadi handachandoziva. Takafungidzira kuti zvingadaro. Ndobva taenda ikoko ndokubva ndipo ruzivo rwokuti ndinofanira kuti tisangane nemipano. Saka naizvozvo vari kutarisa kuti vanouya. Saka nhau iripo ndeyekuti ini ndobva ndakadama nevana vangu nechishanu. Ndobva tazonobuda tava kuchisasi takabuda takadai pamutirigwi. Nhau yakazosvika pakundocheka ndeyekuti mai ava mudzimai wangu mukuru wakashayika. Une munun'una wangu wakamuuraya. Iko zviro kwazvo mai ava vachirwara vakanga vachitaura nhau iyi pamusoro pomukomana uyu. Saka vataura nhau iyi vakanga vachingotaura vachiri vapenyu kuti hama yenyu yandikuvadza. Saka taiti tikadana mukomana uyu tine vamwe vake tikati atimbobudai tifambe tose. Takatosangana pariko 12 mukomana wakatanga kudi kuramba kubuda. Wakaramba kuzosvika pana vamwe tikandofamba tiri toga. Tikazoti pane yavanoti manyaradzo iwavo amai vakasvika pakusofa. Pakutofa ipapo wakazomukazve asipo aenda kumba kwake. Pamanyaradzo pane zvavanoitavo vemadzibaba. Vanotaka kuitavo zvavanoita vachiprofita vamwe vachiprofitavo ndozadziwo musha. Ndo pakataurwa kuti iwe une micheka yaunayo inoda kuti itsve nokuti zvakafanana chibhokisi wachingofanidza chibhokisi chaunacho ichichi chinoda kuti chitsve ichi nemicheka yaunayo. Mukomana akati inizvo kana mukanditumira kuti ndipise zvinhu izvi ndine vakuru vakandipa kana ndavandifonera vakanditendera kuti ndipise ndogona kuzviita. Zvakataurikawo saizvozvo taingoti kusvikawo chero baba vangu ava vaivapo zvitaurika makuseni zvikanzi chiregai imi toda vovukama muvachigomira voga ndigotaura naye ndokumuka akatiza futi. Amuka akatiza hatina kuva nenazvo kusvika zvozoita zviito izvi ndokuzofamba ndo zvatakanoprofitiwa zvikabata saizvozvo. Saka ndobva takwera tifonerana zuro kuti tiungane pamusoro pechiito ichi timbotanga kuti tibude timboona kuti izvo ndizvo chaizvo here zvisati zvashambadzika kuti tigone kuzotora vana sekuru avo vachiona nemunhu wakadi wakauraya ava mai vanonzi vanoti iwe murume waradzikwa kuti ini undiperekedze kuva nokuna vako handikangosakati mudongwe ndakaurawa nehama yako. Ndo chiito chavanoita nokuti ndivo vari kukonzera izvi. Ndo maziviro andinoita. Ongo muri Zimbabwe muri kuzvinzwa ndo nhau iri kutaurika pano. Asi baba semaziro atinoita isusu tingati vese vakura kazhinji kacho pane zvavaitawo zvokutsigisa misha yavo. Mune ramangwana mukazozvitsvaga ndo zvinenge zvakunzi chakati chakuitika. Saka ipapo ndo patida kunzwisa imimi makamboitawo chii kutsigisa musha wenyu? Ini zvangu handina chandakaita. Kurarama kwangu ndakanga ndichirarama ndimbosurwa kwamarangi. Aizvo zvokuti kana kuyangwa handina chandakamboita. Kana zvokuti ndikatsigisa ndikamboita chibhizinesi handina kana chimushonga chandaita. Asi kupiwa munamato wekuti kushamba nokudi zvokwadi ndio zvandaishanda nazvo izvozvo. Mashoko anouya kwatiri zvakare anoti imimi zvinonzi makabvuma kuti kana mvura yakunaya munobvisa hanzu. Ichokwadi here? Ya ichokwadi pakutaurwa kwazvakaitwavo. Ndinodavira pakutaura kwazvakaita. Nhau iyoyo inotondiremera inodai. Ini ndaiva nezvibhizinesi zvangu kubva pamafodla kusvika pazvemombe kusvika papa. Pane mukadzi akanditora vanonzi maini zviya ndati maini maitambu. Mai avo vakanditora vakandisa pachitakishopu chavo vakandilendesa. Mai avo taifambidzana navo ndini ndaifambidzana navo. Saka mai ava vakasvika pakuti vanga vane mwana wavo kuti wakaita chikorokosa akabudisa akawana mota. Mota yakandofira paDulus. Yandofira paDulus ndokubva mwana wacho wakakwereta mari kuvanhu kuva aiziva kuDulus kwacho yaenda kunana makanika kumufakosi. Mai ava vaitora mari yangu vachisa ikoko vachibhadhara vachinditumira ikoko zvemombe ndichikanda ichinda ikoko nekwamafodla ichinda ikoko. Mari yangu yakabva yawanda ichiita saizvozvo vachitora mari iyoyi. Saka mari vakandokwanisa kupedza mapasi kumota kuti isumuke. Mota yakazodhiraivhiwa yaenda ichinzi inondotengeswa nababa vacho navana makanika vacho vakandokona kuitengesa. Ndokubva vadzoka kuuya kupamba pandaishanda apo. Ndobva vataura kuti no kana zvinhu zvaramba mota ingaitogona vazokwa ndotopedzisa mota iyi.
ndingangotaura kuti navamwe vakatoona mota yanga yatogara pashopo yandakalenda pano pavanhiki ndikauya ndichigara nayo ndichitoishandisa. Saka chakandinetsa ndechekuti mota iyi vakanga votsvaka vanhu vanotengesa apa vakudhurisira vanhu havachaigoni. Ivo vakushandisa mota ndobva ndati kwete hamukashandisi mota ikandofazve haichina chazodi uchazoida ndozoiwana kupi kusvika taremerana kusvika mari yazo mota yazonotengwa nevamwe mai vanzi vari kuBuffalo Range. Ndobva ndapiwa mari ndiri pachisawe pandailenda panlovu ndokubva ndokundipa. Ndobva vadzoka vakati ko mwana wangu uri kuti ko pamaishandisa mota iyi mwana uti muchitenga doro richinda kusvika kada handibhadhagwi here. Indobva ndati kana imo muchiti inobhadhagwa asi zvemuzive kuti mota kuyi haya kuti ive kuno ipetrol yangu indakoishandisa sokuti ndaibvisa mari kuti mota idzi dzifambe. Ndobva saizvozvo ndikati imari ivo vakati makasinga marodi 7 tikarambira ndofuka ndakaobhadhara nokwanita 5 asi hangwa iko zvino hachazi kuti mari kuri 2019 ndo pataiwirira namai vavo muri muna December. Saka ivo vakazovona vaderosa ndokubva vandipa mariya. Pane musikana wakazoti ndoda hangu basa nokuti doro rangu raisengwa richienda kumba kwavo ivo vaigara pamba pevana. Vana vakati kana muchitora doro muchida kuno zvidhakwa zvinotevera mumadziro mangu mashata doro ngarigare kupi kumabhawa. Ndobva vatora manje kuti ivo vakwanise kuti vaende uku kuenda kuya apa vanorinda musha hazviiti vakatotsvaka musikana. Ndobva paita musikana wangu mwana wakwamapurisa muzukuru kwamapurisa akauya akati ini hangu ndoda kudzoka pabasa. Ndobva ndapinda zvikanzi handidi kuti ashandi nokuti munenge makuda makawirirana naye ini handidi imwe tsvakai umwe. Ndikati ini handikatsvekiwa ndisingazivi ndototsvaka wandoziva kuti ndakambobata naye unogona kushandira ini zvakanaka. Ndopatakavhiringana kusvika vasingachauda kana kuuya kumba kwangu vasingachavuyi tayangu atingogere takangodero kusvika ivavo mai vazosvika vaenda kuna mai ndanga ndichida kunzwisisa kutaura panyaya yeyokukodora iyi vakazoenda pana mai pana Olivia vanova ndiwo farm chairman. Ndokubva vaenda kumba kwacho ikoko vaenda kumba kwacho mai vavo vanosvika kuti vazokwa kana mvura kuti vanobvisa hembe vachikoderera mvura muri muna December. Ndikati ndo zvavaita. Saka vakauya ivo vamai vavo nehazvanzi yavo nomunun'una wavo vakadondivo kuzondinyaurirawo ini. Ndikati kana vachidodero zvakanaka. Ivo vakati asi mukadzi ndakamubvunza kuti vazokwa kwavaya sei muno ndisingazivi. Vakati chikomba changu nhasi ndoshamisika vouya voti kwai vanodai. Ndikati zvakanaka asi nyaya yatomanga kudistrict kwaChikwanda. Ndikati zvakanaka touyako izvozvo mwana wangu zvari kuno togona kutora nemota tikaenda. Saka padero mai vavo vakazonti vadero saizvo ndobva ndorima nehazvanzi yavo ndobva ndanovabvunza mai vavo vakazotaura nauyi. Ndobva ndati ko mai vaya ini ndoda kuhodha zvinhu zvangu zvekrismasi ko kana zvino ndikahodha mukazoti ngatifambei ndozoiwanepi mari. Vakati iye wakatouya mukadzi wacho woti ini musandireva kuti ndini imu munokotonga. Tikati togomutonga sei kana iye imu muchiramba tozoti zvinhu takazwanani. Vakati changokuda nemwe nomutomudana tomuya kudistrict. Kubva ipapo pakaita kunyararidzana ndokunyararidzana. Ini kangoti kuda mukadzi unodi unofungawo zvaanofungawo kana kuti waida kungoti katuna kuti ndidi andisvibise ndidzingwe ndozvandakangofunga. Kusvika zvazoita manje pakazouya vakuru ava ndo pavakauya nechiito ichocho chokuti vakauya nemashoko iwawo. Saka iwawo mashoko ndo andachikumbira zvamuri pano mai ivavo vatogwe kana vanhu vacho vachigona kuuya chero muna vanhu ndinovakumbirisa nekovo nyangwe vashe ndiyo nhau yandandinayo kuti vashe vavuye vandikumbirire kuti mai ava vandotora mupurisa wavo tobhadhara vavuye timbopuwavo n'anga timbobuda timboona. Asi chokwadi changu chinoti ndichitaura nokufunga kwangu zviro kwazvo mai vavo havangambodaviri kuti vafambe nokuti pakauya MP hamuna kubvuma here chiitiko ichi? Ndakanga ndichiramba asi kuti mai ava vaikuti handakakuudza kuti unokurura hembe. Ndikati ini ndaitike chero ndikakupisa nokurura handakaramba ipapo. Ndo pakazoti MP kana uchiramba hatina rubatsiro nokuti waifanira kungodavira kuti ubvume zvaunoziva. Ini ndikati handachandoziva. Saka nanhasi muri kutoramba kuti hakuna zvakadaro? Handachandoziva asi kuvakumbira kuti kana vandinogona zvechin'anga nokuti pamwe chete tionesane nyaya iyo kuti ndichene nokuti ndakatozwawo zvinhu zvotaura kuti zvitogwa kudai zvinofanira kupepereka nenyika. Ndikandopuwa kudzingwa muno ndozvamwe zvandandasiya nokuti pangosiya ndakadzingwa nomusi wechipiri muno kuti ibva pano
saka ndakabva pano apa musi wakadai ndikatiza ndikamboenda kwandachienda kuti zvondoenda kupi ndotsvaka nzvimbo isi kupi nokuti ndandatodzingwa muno saka izvo zvichoro kuuya kuenda ndoda kutotiza kuti zvino havasi vaya vakuti kana wade tinokutumira vamwe vanhu vausingazivi vodi vozokukanganisa nokuti ndakandapiwa mazuva angu akatopera nezuro baba wakapiwa 3 days indikapiwa chii ndobva awe ushaka ndinda kumapurisa unodini ugouya titange tadi nyangwe zviri pamauya ndafonda zvechivi akati ndikwanyika ndikusvika ndo nhauya ndakatodzingwa pani. Murikuinzwa muri Zimbabwe ndo nhau iri kutaurika. Regedzai titaure nasekuru tinzwewo zvavanoziva pamusoro penhau yemwana wavo. Sekuru, ndezvipi zvamunoda kutitaurira? Niva ndinonge nchirohwa pane mahwashi akatanga pachimba ichi vachikanda pamusoro hatimuoni munhu nevhu tikachinja vakauya futi pane chechi vakarova futi saka musi vakarova ndamanya ini ndokuinda mumba ndobva ndati vana chivuyai munomumba ndobva ndichingotanga kupinda pamukova nokudigwa so ndikatidzokera musati mapinda vakadzokera sure tikagara saka ini ndizvo ndinoziva kuti zvinhu izvi zvinofamba sei zuva nezuva kana ini ndakapondiwa iropa iyi ndikamhanya kwava usiku nevana vose ava ndikaenda kwasekuru kwavachauke ndikati hei vonai ndakuvara ireri ndonda iro munoona. Ko imimi semunhu mukuru ndezvipi zvamaitawo kutsigisa musha wenyu? Handina zvandaita nekuti dambudziko rakadai so rinoteerana neropa, handiti munozviziva? Neropa kuti kana uyu ari mwana wenyu muvana vake zvamunenge maita imi zvinogona kuteera dzinza rese, ndozvandiri kuedza kutaura. Hapana zvamakambobatawo here imimi? Hapana zvandakabata handingaiti handina zvandakabata ipapa nangu azvitonetsa asingavatiki apa nazvino iyo muzukuru wangu tikamira tikamisa zveng'ombe ndokuti tivate muno. Ndo nhau iri kutaurika muri yeZimbabwe. Regedzai timbotaura neutungamiri huri munzvimbo ino vatiudzewo zvavari kufunga nekuti kakazhinji zvinonzi hapana mushonga unonamira pasina chironda. Muchirungu vachiti where there is smoke there is fire, although people might end up exaggerating the fire. Saka ndipo patinoda kuti tinzwisise kana utungamiri huri pano huriwo wakati aiwa baba makufana kuti munge muchisuduruka pano zvinorewawo kuti vane maziviro avanoita pamusoro penhau iyoyi. Chiri kuitika pababa vazukwa hachisi chiitiko chinotisunungura, chiitiko chinotibata-bata nokutinetsa mukati menjere savatungamiriri vari mukati menzvimbo. Kuti pangoitika kurohwa namatombo, dota richikushwa, nyangwe vachidla kana mutetenerwa chaiwo unozara mazidota namazivhu kuti nzwisise kuti zvinobvepi. Saka soutungamiriri takaita fungidziro kana uchikura une uchiudzwa kuti zvinhu zvakadai zvinowanzotevera ropa pamwe paita zvibata-bata. Isu sokutungamiriri takambouya pano tikataura navo vazukwa tikati baba dudzai kana zvadai zvotoda makono dudzai pakavanzika tibatsirwe. Asi zviro kwazvo vakatsanangura vakati ina handina chandinoziva. Asi utungamiriri hwavo ma-MP everybody vazotsanangurapo pinda nyaya yokufongorera mvura iyi ndiyo yakazotibatawo nyangwe nesuwo vatungamiriri. Ivo voti ini kana yoda kunaya ndinokurura hembe, asi havana kutaura kuti vanokurura sheti zvese nebhurukwa, vakandokurura hembe. Saka hatina ruzivo kuti vane vachitswa muviri kura vati vanobvisa hembe chete, takasiiwa tiri hanging ipapo. Asi nyaya iyi haitibati zvakanaka. Seni shuviro yangu ndaishuva kuti kana chinhu ichi tiri vana veZimbabwe vakasununguka mukati menyika yavo nomukati menzvimbo, kana chiitiko chadai pana vabatsiri, this thing yaifanira kuti vanobatsira vabuye paground tivone baba vachibatsirwa, because isu pachedu savatungamiriri we cannot live nezvinhu zvakadai nokuti isu tiva mumakombo tinoshanda zvakaomarara. Chinangwa ndechekuti tinoda mvura, mvura ndiyo inoita tishande. Saka kana yafongoregwa ikatiza zviro kwazvo vana vezvikoro tovadzidzisa nei? Saka kana nzira iripo yokuti zvinhu zvizojekeswa paarea
kwete zvokuti kana n'anga dziripo dzonovaonera seri ngadzive paground. Isu hativavenga, tina mhosva navo. Dzave paground tinobatsirika, tosununguka kwavari, toona kuti ivo vane mhosva here. Asi nhasi ndava kuti chokwadi choita sokuti chakunobuda kuti munin'ina wavo ndiye akauraya mudzimai wavo. Saka munin'ina akusaidzira nyaya kumukoma kuti dzipise kumukoma, asi yari yakadi akauraya. Saka zvabuda nhasi panana MP patachiri pano hapana chakabuda. Ndokusaka vanhu vakatsvaga kusvika vazobata nedzokufongorera mvura. Dzose idzo nyaya dzokufongorera mvura dzaida kujeka. Nokuti kana iroro hure raishanda nababa rakazoita zveshayisano yokuti baba vasvibo zvinowanikwa mukati mekurarama kwedu vanhu, taichikumbirawo kuti zvijeke, because kufira mhosva isiri yako zvinogwadza. Nyangwe isu takati ngavabve munzvimbo because hatigoni kurarama navo. Asi kana modai muchitsvaga chokwadi chikabuda, it's not a problem, minda yedu tinayo, hatirimi munda mavo isu. Asi kana mai ava vakavarevera nhema, it's a very big insult. Imhosva pana baba ava yokuvapa kuti vanofongora ivo vasingafongori. Ndinotenda hangu. Indonzi Bryson Chinadzi, kauti Bryson Chinadzi. Ndiri village chairman muno Magudu Range. Ndinoti pachitiko chakaitika paunono musha wavazukwa. Zvino zvakanetsa isu vagari vari muno navavakidzani vedu. Zvakatinetsa kusvika neutungamiriri hwavungana pano sondera pfuura. Nyaya dzaingobatwa ndidzo dzamunongodai kunzwa muri yeZimbabwe dzichagwa pamusoro pavazukwa. Dzokufongorera mvura dzakataurika. Ivo vazukwa pachavo vaizvipupurira kuti ivo muchinda wavasikana. Indonzi maigambisa kuno kubooster kuna masusu sabhuku wangu ndiva moyo vagambisa. Ini chandongoziva ndechokuti matsananguriro ataurwa nababa ava kuti inini ndozvinoitika pakudikwa kwavanoita, uyezve matsananguro avanoita kuti kwai kana mvura yanaya ndozvavakatsanangura kweni kwapera kuti kana kuchipisa kuti koda kunaya ini nobvisa hembe nonendiwa kutsva, ndozvandingagona kungotsanangura, ndozvavakatsanangura musunu. Asi zvasiyana nezvavakutaura nhasi. Zvanhasi ndava sokuti vari kuti inini handikumuri, ndava sokuti vadero, asi vataura kuti ini kana nchitsva kana kwava kupisa ndobvisa hembe nenenchiwa kutsva nokuti mvura inechida kunaya, sokuti nenchiwa kutsva ndozvandongoziva zvavakatsanangura musi. Pamusoro ini ndinonzi Nelson Maposa, ndiri nize mukuru wenzvimbo ino kana kuti vidhiko. Ndigere pamusoro wamasabhuku ose, kureva kuti ndakagara masabhuku ose ari pasi. Chiitiko chiri kuitika mukati menzvimbo ino ndofunga chitsva kuvanhu, kuvagari vomuno. Hatisati tasangana nechiitiko kubva tichikura. Ndofunga ini pandiri ndava ne59 years dzekuberekwa ndisati ndamboona zvinhu zvakaita sezvizvi. Isu sokuziva kwedu patakakura tichigara kuvabereki vedu, takabva kumarusevha takurira muno Makombo. Uye nezvakataurika pano musi wakanga una MP noutungamiriri hwose, zvakataurika ndizvo kuti ipa vanhu vari pano nhasi vashoma. Kana chiitiko ichi chakaitika chekunzi vanofongorera mvura, ndo chiitiko chakanzi vazukwa vadi vasumuke vabve vandogaravo kune imwe nzvimbo ine vanhu vanodi vanovatendera kuti vafongorere mvura, nekuti ivo vakaonekwa kuti munhu usingadi raramo. Nekuti kana ukanga uchifongorera mvura kuti isanaya, kureva kuti neraramo yangu handinei nayo. Ndo chiitiko chinonzi vazukwa vabve. Zokuti vakura zvakadini kana kuti vachembera zvakadini, kuchembera kwavaita kana tichizvitsakurudza tichidzokera pasure, vane pavakabva vachiuya pano nokuti pano havana nguva. Kana tichitarisa pane gore rimwe ravagara pano, right, kokureva kuti aya makore ose vava varipi. Kureva kuti pavakabva ndo pavari kunzi ngavadzokere vandogara ipapo pavakabva vachiuya kuno. Zoreva kuti kuutungamiriri hwenzvimbo ino kwakati ivo vachibva uko kwavabva nezero ravava naro, kureva kuti vakatiza chiitiko ichocho. Ndozvazviye zvodudzira. Saka ngatiregei kutenderera kana kuti kapauya vanhu poita sokuti toda kutsvaka mashoko akanaka. Ngatingotaura zviripo zvakataurika. Vazukwa vangonzi itsemasi. Chero musi wavataura vari kumapurisa vaenda komhan'ara vachimhan'arira ini, ndakatsanangura saizvozvo kumapurisa kuti itsemasi. Vanofanira kudi
kutsuduruka. Iyeshe wacho wavanoti unovya pano wakamira apa pana MP. Akati ni baba nenyaya kunzi munofongorera mvura kamvura yenaya. Rovai pasi muinde. Ndo zvakataura yeshe. Saka kana wodzoka nekubeki door. Kura watu wakuluta kuna vazukwa. Watu wakudla. Mirai makadaro. Okay, inde nchida uvunza kuti since mati vane nguva diki vachigara kunoku. Pane pakambotadzere kunaya mvura nenyaya kuti vanofongorera mvura. Right. Last year mvura yakanaya. This year kana mvura tichivona cherekanaya kagumira muzhira kana pabuda that word. Atishatarisi kuti Mwari wadzosera mvura sure. Vanhu vanovototarisa kuti uya munhu wakanzi unofongorera mvura ndiye watokotama akafongora mvura ikadzokera sure. Pachitiko chedu zvose zvamangonzwa zvinoti zvanga zvichitaurika pano muri yeZimbabwe, shuviro yedu muchiwa chibada panyaya dzakawanda kudai. Shuviro yedu ndeyekuti vazukwa nezero ravanaro nababa vavo takatarisana nemhuri yavo. Kana pane zvinotaurika pana vanokwanisa kuvabetsera vazukwa. Taishuvira kuti tigarisane navazukwa semhuri yeZimbabwe navovo vari munhu wakachena, matambudziko ose awo anovawira asipo. Kunyanya zvikuru sei vana vadiki vana vanozero kuenda kuchikoro vaivata vakagara vachedza kuenda kuchikoro nenyaya yechiitiko ichi. Saka namashoko mashoma yawawa nyika muri yeZimbabwe dei tagona kubetserana pamusoro penyu. Imimi seutungamiri kana makuti vachibva nezero ravainaro moda kuti vaendepi vatange upenyu sei? Kuti vazukwa vangabva panzvimbo ino anga ari mashoko okuvavonesa kuti kana ivo vane zvavanoziva vachiramba nazvo vangakwanisa kusumuka, kuti anga ari mashoko okuti ekutsvaka chokwadi pavari. Asi zvokuti hamusoda kuabvisa? Kubva vangabva sei? Havangabvi. Asi mashoko avo taivataurira kuti vazive kuti kana munhu akagarisana vamwe achifongorera mvura hakuna munhu ngamborya naye chero kuti akumbirwe munyu pamapaka andotyisa. Pane nhau yataurika kuti imimi hamuna nguva hombe muri pano. Maimbogara kupi? Makabvako sei? Ini ndakauya kunoku ndichibva zvangu kuchiredzi. Kanzela angu ari muvengi. Ndakangobva ndangoona kuti ndandashayikirwa nomudzimai, ndikabva ndafunga ndakahwara, ndikaona ndiri ndoga, ndikatogwa nehashanzi yangu pamabva kuya kuzvemombe, ikati uya kuno ndobva ndobva ndasuduruka zvangu ndokuya pano pedo navamwe ndoti ndisina mudzimai. Ndo zvandangobvira chete. Asi chimwe chinhu chandinofara hangu nacho ndechekuti village inake shuwa hakusi kuda kwavo. Nyangwe neniwe izvi nditoteta kana mvura ikangodzokera sure kudai ndoti hangu nhamo iyo yavuya. Ndandichifungawo chose kuti vanobatsira vose dene vagona kutovuya paground, titopindawo paground vachiona. Izvo ndo zvadafara nazvo ende zvandisunungura. Kana zvangoita zvakaderosa izvo zvingava izvo kana uri munyama, nokuti munyama haungapiwi mhosva nomunyama, vanoziva kuti mudirwa. Zvawakaita nemavoko ndio zvinonzi ndio zvinoti, nokuti kana tingoiti tsanzikazivi ini ndoda chandakabata nemaoko nechandakakamba ndofara kuti zvizikamwe izvozvo zvinhu pachena. Vavuye muno muVillage tionesane zvinizvo namai ivavo, kunyanyanyanya mai ivavo vakandiudza ishamwari yangu, shuwa ndinotaura chokwadi, ishamwari yangu. Ndinoda kuti vavuye kutanga ivo vavuye timbochenesana panhau iyi. Ivavo mai ini ndachiri pane dongo, iniwo kana ndavona ndakoniwa kubatwa vanongori paone dongo. Ndokupika kwandingangoita pamberi pavo. Manje kana imimi maramba kuti amufongorere mvura kana yona mukaregedza makutya kubatwa, mune makutyora mhikoka? Ndine ipapo ndinotenda kuti kana ndinapwo uroi hunokubatwa kuti ndazogadzirisa, asi ndinenge ndinazvo. Ndio zvandoziva kuti kana ndinazvo ndikubatwa kuti ndinazvo. Nyangwe izvozvo ndikavhara cho ndikaivhura nhasi kavuya, asi uroi ndinahwo hunokubatwa kuti unahwo hwemvura. Ko ichokwadi here kuti marogwe munaadawo zvikuru? Marogwe kana munhu asina mukadzi ndizvo zvazvinongoita, nokuti yatova shamwari ende vangatotisa pamari yokuti ndiwise doro pamba pavo. Ini madzimai shuwa ndombaada. Kana asina munhu chaichaiwo vanga vakatisunukira nokuti vanga vatondipawo chitakishopu chokuti ndilende ende chisvozvo zvakawo zvemari. Marogwe hakuna usingamadi zvemarogwe mungararama sei?
Aiwa, tinotenda baba, tanga tati tingofarawo ngekupedzesera. Ndiwo ndinofarawo nekuti handio zvanditofarirawo izvozvo kuti muzive vochokwadi ndo zvazviri chaizvo. Apa ndokumbira shuwa vanhu vaMwari kuti kana paine rubatsiro rwakadero ngavavuye. Ndichikumbira kuti vavuye chero vari veng'anga nekuti ndikasarudza kuti vaprofiti. Hai, ndoda kuti kana vanenge vanozikama kuti vaprofiti ing'anga here ngavavuye muground. Ndo kwatingatozovonerana kuti wakachena neuyu ndo zvakanaka, asi zvinenge zvisina kuataka munhu akusi uroi. Ini totsvaka zvapano, ndoda kuti ndizikamwe nevapano nezvangu ini zvashupa pano. Ko panhau iya yambotaurika iya ndambobvunza kuti pamberi paMP makati mimi makabvuma kuti hongu munofongorera mvura, vanhu vese vari kupupura, asi mati kwete. Nyaya yandakataura chaiko yandatotaura chirepo panotofunga muchazozviwa. Nawe yandataura kuti ini kana kuchipisa ndinogona kukurura hembe. Chengwe zvino hasi ndakakurura. Ndio yandakabvuma ndichiti ini okukurura hembe shuwa ndombakurura hembe. Zvoba matobvisa hembe dzese. Zvokupura hembe dzose handikurura masikati. Iwo wai vangu vaiko kwandaibonekwa ndikurura masikati. Vanhu vose vangoda izvo ndikurura padhozi ripapa. Munhu otisvike munda papa. Ndokwana ndakati zumbu. Mashuru akadi. Kuda kana mai vakati ini ndakambofunga kuti kuda havo nokuti iye zvino kana munhu akaenda kusango, iye zvino kana tikasechana mudzimba, munhu akaenda kusango uku akanosvika mupano umwe unokwanisa kutumba akafuka namudzimai anokurura kudai wotozvigadzira kwada mvura ichitinda wotondi wafokorera mvura. Zvinoitika izvozvo nekuti kana iri nhau yekubvisa hembe ini ndotogara ndisina hembe kunopisa, saka vanhu vangatoti ndaita mushonga here nekuti ndakafamba ndisina hembe. Iyo chokwadi manje yava mukati ndiyo inoda kuti iva vabatsiri zvionekwe kuti vanhu vave nokuchena pamberi pouso hwangu, nokuti zviro kwazvo ndasviba zvakanyanya. Ndo zvandakumbirisa chaizvo kuti zvionekwe ngavavuye muground, mai vavo vapinde paground. Dzinonzwa hadzirimi, vakadaro vakuru vedu. Hanzi zvikomo zvemutunhu umwe ndizvo zvitambidzani zvemhute. Muchiona kana munhu pachikore tinoti kudzoma, ukaona wakudzomewa nabi ako zvinoreva kuti panenge paine pasina kumira zvakanaka. Asi hatipo kuti iwewe wakakanganisa kana kuti uri kugona. Chedu ubvonga chete zvakaimba macheso, chedu kupakura. Kukupakurirai mhuri yeZimbabwe zvinenge zvichiitika. Ndonhau iri kuitika kuno kuchiredzi. Zvakwamuriwo zvakare kuti taurira zvamunofunga kuti sekuona kwenyu chii chiri kuitika. Senguva dzese tinogara tichitaura kuti kana muine mabatsiro amunokwanisa kuita kumhuri iyoyi, aiwa sunungukai, tibatei, munge muchishandira pamwe chete nemhuri iyoyi, matambudziko aya apere. Dzimweni nguva munyama chaiwo munomboziva here kuti kune vanhu vane munyama pakugara unogona ngoine munyama, ende izvozvo ndezvokuti unotofanira kutomiramira kuti uyamurwe. Kana uri kunamata wotopfugama kunamata, kana uri wechivanhu wotobata fembo wotoombera kuti vedu vari pasi mandiregerera zvadii, nekuti ndo zvaakuitika pamusha uno. Kana vonzi chibva pamusha zvorevei ivo, kana chiri chokwadi chekuti hapana chavanoziva ndo munyama wakashata. Asi kana paine zvavanoziva, wanga uri mukana wokuti vange vachitaura neukuru hwepano, vange vachibatsirwa zvoonekwa kuti zvofambiswa sei. Semafungiro angu vaikwanisa kutsvaga semhuri, kana chiti semhuri, kana nyaya yadaiso yatobva pamhuri yepamba yapamhuri wemusha wese village rese kuti nofanira kunge richiungana vochitsvaga vanobatsira, vobatsirwa kadambudziko irori erichipera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndinoziva kuti manga makatarisira chera handina kufamba navo nhasi, naizvozvo ndafamba naTando Class anga akabata muchina. Aiwa mukanya mahome ndinotenda zvikuru nebasa ramatiitira nhasi. Shumba yakudzova. Tosangana mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tisati taenda mhuri yeZimbabwe, ndoda kukuyeuchidzai kuti mangwana chinenge chakachaya zvakare. Takakuudzai wani paya kuti vese vane mibvunzo ine chekuita nezvenjuzu, zvekutorwa kwevanhu kwenjuzu, zvechekuita nezveupenyu hwemumvura, garai matumira mibvunzo yenyu
yakauya. Saka mangwana chaiwo tinenge tinavo gogo tichibvunza mibvunzo kana yakawandisa aiwa yatinenge takwanisawo ndiyo yatichange tichiita kuti gogo vange vachipindura. Chimwezve chandoda kuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti munguva pfupi iri kuteera tine Drewmas Media YouTube page yakanzi English, nekuda kwekuti vanhu vazhinji vari kutaura kuti zvirongwa zvenyu zvinotapira asi ngazviregedze kuve zvemuZimbabwe chete. Naizvozvo tichange tichiisa zvirongwa zvimwe zvatakaisa nezvimwe zvitsva paDrewmas Media English. Ndopa munenge muchitibata vanoda kunzwa nhau nechirungu. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga